Nelson Chamisa, Blue Movement nefaction yeCitizen Coalition for Change idoloya kuti naNelson Chamisa yachonyatsa kubuda pachena yaizonyatsa kuratidza kuti aiwa these are the authentic opposition munyika yeZimbabwe. Wabva vazviratidza wabvanyatsa kushowa their kindness and generosity. Sanapenda mashoko abudanyongwa muzara nhasi tichiona vachinodonata mafamilies evanhu vari musungwa the 78 notable subscriber olike out on the bell icon. Tiona mapictures amuri kuona video yetotsalosisi pano yapaindo vake onyora achiti our leadership in Chitungwiza visited the families of the arrested citizens with the kindness and generosity. They distributed food hampers to the affected families and provided Edith Mundia's daughter with the school uniforms. We are thankful to this collective effort of responsible leaders and act of solidarity. That is what defines us. If you want to donate to families' welfare, use the link. With love and solidarity always. Anobva lingi racho sima pictures amuri kuona tazonyatsa kuona chokwadi unoziva singizo chabangu ndo at the point in time pani achiti ndiri mutungamiri wemene opposition munyika yeZimbabwe. So kana vanhu veopposition vasangana nematambudziko akadai so why is he not standing up achiona kuti ayo mafamilies evanhu vari opposition vari musungwa vari kurarama sei? Haasi kumbozviratidza izvozvo chake ngoziva kuti ndokuthreatenai kana mukada kudemonstrata. Nelson Chamisa atora mukombe. Nelson Chamisa abvanyatsa kuratidza kuti aiwa is the authentic hopo chimuna kabudana nezuro katora masvike kuti todanyatsa kuona kuti ndeipi authentic triple C takataiona kuti aiwa yaNelson Chamisa faction iyo ndo chaiyo chaiyo. Tudze mafungiro enyu pene comment section medu. Sawa no subscribe kulike turn on the bell icon.